Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Pachabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro ichangamiri. Zita rangu ndinoitwa Patricia Masai. Ndichitsanangurawo nyaya yangu yakanyorwa papepa. Ndichitanga kubva kugara nemurume wangu. Ndakaudzwa kuti handina mutupo uye handiende kun'anga kana kumaprofita. Ndinovimba naMwari, ndo wandinomira nawo. Tave nemakore anokwana 22 chigara tese, asi pari zvino pane pavanobudisa mazwi ekuti iwewe sei wakazotsvaga mutupo wangu, ndiwe wega muroorwa akatanga kufukunira dzinza redu. Ndichinhonga imwe point yechipiri, mapoint acho akati wandei, asi ndichipinda mune imwe point yechipiri. Tine imba yatinogara yebasa yavanoshandira mucivil servant. Tichiita mabasa emaoko tese uye ndichiitawo mabasa emaoko ndiri ipapo. Pane pakaitika minana yandisina kunzwisisa. Umwe musi pakamboita masvosve, ndakati ndakarara masikati mumba. Ndakazongopatika pari mumakete ndimuri kuti waya ndobva ndatarisa. Manga makazara tumasvosve tudiki diki nemazai acho. Hazvina kumbonge zvakaitika kumashure kubva kugara kwatakaita ipapo. Tumasvosve izvo ndakavadaidza ndobva watuona. Ndobva patanga futi kuita masvosve. Pane masvosve mukangaya mahombe. Kune ari mumashure macho asiri mahombe asi arume aya eblack. Pakatanga futi kubuda mumadziro makaiswa muzasu. Pakatanga futi kubuda eblack iwayo. Akatenderedza mubedroom zvichinobuda nepanze muzasi memba kutenderera kudai imba yese. Ini zvakandinetsa kuti chii, takamboedza kudira dhiziri kuti afe, asi akatora nguva, ndofunga akazopera kwakutoedza. Zvatanga kuma1 masikati. Besides masvosve futi iwayo, pakaita futi masvosve echitatu. Pane unonzi udumbwi hwebrown, ndo izwi ratinoshandisa kwedu. Wakabuda futi mumba imomo zuva rimwe chete iroro. Nepanze madziro ese epanze ati tikazama kuda kuuraya, asi zvakashaiwa basa, ukazopera wega kuma1 kwakoedza. Saka ndingati kubva patakatanga kugara paimba iyi hatina kuona masvosve iwayo. Then after musi iwoyo hatina futi kubvira takaona masvosve iwayo. Saka chingoriwo chishamiso kwandiri kuti chii changa chiri kuitika. Ndoenda pane chimwe chechitatu. Ndakarwara, ndakatanga kurwara negumbo rerudyi. Chakatanga chiri chiwewe chichikwidza kusvika gumbo rangu ranga rakufuriza. Ndaingovatsanangurira vachiti waenda here kuclinic, hongu ndaenda. Ndakatora nguva kuclinic ndisiri kubatsirikana. Ndobva ndakazongofunga ndega ndikati rega ndimbobuda ndimboende kuvabatsiri vanobatsira. Ndobva ndaenda kuvabatsiri kunobatsirwa. Pandakanobatsirwa ndasanganisa zvandaisa statement. Ndakaenda kunobatsirwa, ndobva ndadzoka ndichivapa feedback kuti kwandaenda zvanzi pamba penyu pane chinhu chiripo parikuda kugadzirwa. Iyo ndobva wangoti ungaone zvaunoita, ndo mhinduro yavakandipa. Saka sekundipa mhinduro iyoyo ndakangoti munhu anditendera kuti pamba pagadzirwa. Ndobva ndakadaidzawo mubatsiri wakabva kubocha, ndobva auya, ndobva aitawo zvaakaita pamba, ndobva angoitawo akangobvisawo chinhu chaakabvisa, chinhu chimwe chete kudhore kitchen. Ndobva aenda, ndobva ndavatsanangurira samusha ndikati ndo nhau yaitika. Pamba pane munhu auya abvisa chakati, havana chavakataura. Gumbo rakaramba riri kurwadza, harina kupora. Ndobva ndazoenda futi kumwe kwandakaenda. Ndobva vatsanangura vakati mhai, pamba penyu ndiri kuona pane chinhu chiripo chirikuda kubviswa. Ndakadzokazve kuna samusha ndikavatsanangurira kuti pamba paronzi pane chinhu chiripo chirikuda kubviswa. Vakandipindura ivo vakati zvimwe zvinhu ngezvongosiya zvakadaro. Ndobva ndavapindura ndikati tinosiya sei zvakadaro kana zvisiri zvedu, tongosiyirei zvakadaro. Vakabva vangonyarara. Saka ini ndakangove nepfungwa dzepekutanga dziya kuti ona zvaungaita. Ndobva ndatora munhu wechitu akauya pamba. Ndobva azobvisa chinhu chaakabvisa pai mubedroom chaakabvisa. Ndobva aitawo zvaakaita nacho bva anochipisa. Achibvisa chinhu ichocho ndakasara mangwana acho vandatanga kuzwa mwiri kupera simba. Ndobva ndakurwadziwa nemwiri, kwakutorara pasi kurwara. Ndakarara pasi zvekutadza kumuka, ndofunga ndakaita vhiki nehafu. Zvekutadza kumuka ndaingopiwa mvura nechikafu ndiri pamubhedha newana nebhaketi randaingoshandisa. Ivo vacho ndakanga ndakumba kwedu kwatakavaka pamutare. Ivo vakanga vari kuimba yebasa kwatinoshandira. Havana kana musi umwe chete wakasimudza foni kuti mudzimai wangu zvauri kurwara uri kunzwa sei. Kana kungomukawo wachibvunza kungoti uri sei pakurwara kwese kwandakaita kwevhiki iyoyo. Then ndakazosvika hangu pakunzwa zviri nani. Ndobva ndazovabvunza umwe musi ndakatofarisa tiri kutotandara hedu. Ndikati baba yemwana, asi paipai pandakarwara paipai kumba
mukandiregerera kana kumbobvunzawo utano kuti mudzimai wangu zvauri kurwara wambomukawo sei kana kuti waswera sei. Vakandipindura mhinduro yekuti wakambobatire zvinhu zvisiri zvako. Ndo mhinduro yavakandipindura. Ndoendazve pane imwe point inenge chitatu. Zvakatiwo hazvo wande. Ndakati pane imwe point chitatu. Taimbopinda hedu kereke nawo asi wakapesera wasaenda kuchechi. Ndikazosvika pakuzviti baba mwana ndokumbira kuti nditsvage chechi yakandisunungukira yandinoenda kuitira nharaunda mangwana ndikaita dambudziko ndinenge ndine vashamwari dzani vanokwanisa kundibatsira. Ndopandakaenda kuAFM. Patakaenda kuAFM pakataurwa anofunga tane mwedzi mitatu. Pakaitwa baptism. Ndobva kwanzi wasati wabhabhatidzwa ngawabhabhatidzwa. Ini ndakanga ndabhabhatidzwa mumachechi ataipinda. Vana ndovakanga vasvitsa 12 years. Vana ndo vakabhabhatidzwa. Titori pabaptism pool. Takangwerikana muchovha wedu wakutosvika baba samusha wakutouya. Watosvika pachechi. Ndobva wasvika kubva wapakawo motikari maelders ubva watona wachingura. Ndobva wapinza pachechi iwo akati aina ndisi member yechechi. Ndobva wamirawo kusaitu. Saka takamirira hedu baptism ichibva yapera. Chechi yapera tikati baba wadini wauya kotitora. Tobva tatopinda mumotikari. Takwenda kumba. Tichingopinda mumotikari wakaita kuganduka. Ndobva wandibvunza kuti iwewe wazobhabhatidzisa vana vangu sei usina kunditaurira sababa. Kodai pane chabuda pakubhabhatidzwa kwevana maizozvigona here. Saka ndega ndakangosara ndine kamubvunzo pazviri. Ndo nhau iyoyo. Then ndingati ndo nhau yena sorry. It's okay. Tatozizwa nyaya. Ngozi musoro nyaya yenyu ndikuti bambo kaiteka ndikuti wakaromba. Ndizvo. Ndiripo nekusawapfuma hangu asi zvandiri kunzwa mandiri kufamba nezvandaiona nezviri kuitika. Ndizvo mutaura. Ichokwadi. Mamsore Changamisi. Tine 22 years. Ndinoita really yakidambo. Tine 22 years. Ndinawo mai apo. Takatorana kurushinga uko. Akauya kurushinga uko. That was the second time kutaura naye. Inini handina kumudaidza. Akauya uko achitauya kuzoshanya. Agara ndikamuti akataura nyaya tikataura nyaya dzekuti dini zvekutaura zvekugarisana izvi. Achitaura background yake ndikamutaura background yangu inini. After that akabva ati ndakamuti inini zvekuti munhu ungouya kana inini ndakaperekedza muchato yakawanda. Vanhu vandakaperekedza muchato vanoda kuonawo chinyiyo ndiri kuzoperekedzawo muchato. Inini ndinopinda anytime message. Anytime message inoita courtship. Inini I was 39 years paakauya uyu. Ini ndikati no matter kuti ndine 39 years ga but ndinodawo 6 months ndiri pacourtship because I don't know you. Munhu wandakasangana naye kupera longa ka one day. Ndikamuti nini handizivi family yako hapana wandinombosiva even zita rake ndasingamborizivi inini. Age yake ndasingamboizivi. Then ndobva ndamuti nini iwewe ka go back kupena longa uko. Ndobva kune vabereki wake. Chienda kupena longa tozoonana ikokoko. Inini ndenge nchida kuti ndidiwo ndite find out. Iwewe mararamiro ako, magariro ako, vabereki vako ndivazivewo. Ndakamutaura. Ndobva agara kudaro ndamupa mari haana kuda kuenda. The 5th day akati kwanzi inini handichaendi. Ndikati aiwa idini unondowa nomesera handina mari inini. Ndaishandira kana negovernment ukanga asingabhadhari. Handina mari inini yekuti ndinobvisa kuvabereki vako. And handisi prepared for that. No matter age yangu yandiri pa 39 handisi ready for that. Uyu akasvika pakuti inini handichaendi. Tobva tataura paipe ndikasvika pakuti igai munhu ndimusiye akadaro. Ndobva tachigara paipai. Ndikasvika pakumubvunza uyu ndakamubvunza zvese zvechechi unoenda kuchechi ipi chichi ndichimubvunza zvese akati inini ndinoenda kuZayoja asi handina kubhabhatidzwa. Inini I was leading kachechi kedu katatinako ipapo apo pane government apo. Ndini ndaitoparidza inini. Tagara kudaro iye ndobva ndakatanga kumubhabhatidza inini. Ndamuparidzira shoko paipe ndikamubhabhatidza nevamwe wandakabhabhatidza ipapo. Togara paipe inini ndikati nenyaya dzekuzvininipisa kutya shoko raMwari ndakabva ndangozvigamuchira kudaro ndikagara. Ndikataurira pastor wangu ndakamunyorera ari papena longa panonzi aize kufa kwemba. Ndikamunyorera tsamba. Paita zvakadai ndikamutsanangura ndichauya ikoko kupena longa ndozonyatsotsanangura.
ndobva ndaguma ndakadaro tikagara kusvikira inini ndakatadza kuwirirana nadirector wangu anga achidirectora that nani governmental ndobva ndasvika pakuti inini aini zvebasa handichadini hangu handichadi kwakutsveta basa kwakudzoka kupenhalonga inini ndiri ticha mazuva acho nandabuda mupublic service ndobva ndachiona situation ndikati neuyu mudzimai wandaanaye uyuyu bheta ndidzoke hangu kuti nditange kutsvaga futi basa futi regai ndidzoke kueducation ndandakagadzirisa mapepa angu ndikatomutaura kuti ndi mapepa angu andakagadzirisa kudhara kwakutodzoka futi kuuya kwamutasa uku kwakutotanga kuticha futi saka tichiri ipapo ndakaita just 1 week ndobva ndati inini kugara nemwana wemunhu ndataurira hama dzangu mabrothers angu kugara nemwana wemunhu kwenguva yakadai so hazviite ndikatsvaga tumari tonanga ndinato tonanga ndapiwa kunani gavhmendi yokuyakuya kwakuenda kumba kwavo. That was my first time kuona wabereki vake, kuona ndaenda na Sadombo wananga ndapiwa nomukoma wangu nemunina wangu. Andina ime background yandaiziva yake zvimwe zvinhu zvemutupo. Akabvunza ndikati inini handibhilive mune zvemutupo izvi. Kutendeuka kwandakaita inini ndakasiyana nezvese izvo. Baba wangu ndo ane mutupo wacho, inini handina izvo zvezvo. Inini ndinotenda muna Jesu. Ndizvo zvandakamutaurira. Ndikati even ubvunze vakoma wangu vanokutaurira izvozvo because baba vangu inini vaitoti nini musateedza zvemutupo because vanhu vanoroyana mune zvemutupo. Saka ndakabva ndine bhilifi yacho iyoyoyo. Kwakuzotutsirwa kwakuzotsigirwa neshoko raMwari. Saka handibatikani nazvo. Vana vangu inini vatatu vandina vairi ava vakuru vacho ndakabvera vataura kuti musatombotenda mune zvemutupo. Ndakavataurira tendai muna Jesu chete. Tabva ipapo taakugara. Adaro uyu akanditi ndakamubvunza nyaya yechikoro. Chikoro wakamira sei iwewe? Akanditi ndine 6 O levels. 6 O levels, right? Chienda ndiri kutsvagirawo chini kana pekuti umbobatirawo kwauchika pe. Adzoka kumba kwawo auya akati ma certificates aya ndinotakaswa papi nemunanhingirini namukoma. Ndikati no problem. Nyaya yekuti ndaingoisa faith yangu kuti munhu uyu kauyu ndiye wandaunzirwa naMwari iyeyo. That was my faith. Ndobva ndatagara paipai. Ozonditi paipai aita taane mwana 1. Ndiri uko kukwambana uko kwaHondo uko. Akauya nemwana karusvava. Akarara munhu usiku wese munhu ari kufemeruka. Indobvunza chiko. Zvikanzi ndati nditaure chokwadi kuti inini handina ma-O levels. Handina kumupindura kubva ipapo kusvika nanhasi, handina kumbomupindura kana chinhu. Ndakabva ndangonyarara, asi inini mukati memwoyo wangu ndaingofunga kuti munhu haana kunditaurira chokwadi. Asi zvisinei hazvo ini ndozvisa pana Mwari. Zvinhu zvangu ndongozvikuturira kuna Mwari kuti ndiye solution yangu. Ndikamutora iti iyoyo chienda kuchikoro. Ndakamubhadharira chikoro uyu. Ndikadzoka panyaya yekuromba yatiri kutaura. Ndakamubhadharira chikoro uyu. Kubva paO level yacho iyoyo kusvika apedze ndobva ndaenda ku Catholic University. Ndikasvika ndikati inini ndotsvagawo maforms ndisati ndamutaurira. Kwauchidzoka mapepa aya mari iyi enda unoregister. Akati inini handisati ndadecide. After a month ndopa akanditi ndatora ndaregister nhingirini yayo. Ndakamubhadharira kusvika padegree. Inini handina degree inini. But I paid that. Toenda kudaro. Tiri kupenhalonga ukoko. Akati ndinoda mari ndinoda kuitawo ma-projects. Ndamupa mari $300 first time. Taibhadhara isusu $500 something ma-US ipapo mazuva acho. Muna 2012. Ndomupa mari yaya. Ndikati inini ndinoda mari yangu idzoke. Mari iyi ndinoda kuti ndizovakisawo chinyi pekugara. Mari yaSUS yakabva yati tototo yese. Achienda kumakotsi achidini ozoita zvimbadzo. Ndakazonorecover inini $30 kuna debt collector mutown umo. Ndanetsana naye nemunhu wacho wanga akweretesa TV adidi mari yese yacha. Inini ndopa ndakaita kuti zvakaita kuti ndichitanga kufunga kuti munhu ikoyo zvekutengesa zvekudini hadini. Vana ava inini kana ndikafa vana vangu vachasaura vari muproblem. Ndopa ndakati it's better kuti aende kuchikoro. Tikanetsana mai ava vari kwapo. Ndiye Masai. Tikaenda kumboko ari kuramba uyu kuverenga kuenda kuchikoro uyu. Tikatonetsana ipapo. Ndikati inini kana zviri zvokuti munhu ausoda kuita zvechikoro inini better tidini hako separate because vana ava uchavaita sei, right? Life yacho uchararama sei life yacho neage yako.
anga achiri mudoko mazuva acho. Ndopakawanawo maybe advisor minokupi ndotoona munhu akuti ndawenda chikoro ndakasacrifice a lot of money. Mari iyoyo kubva pamari yaticha yacho iyoyo hapana chimwe chinhu chandaita kunze kwekuticha ikoko. Zvangu zvekutengesa ndaenda kuHarare ndichinohodha zvinhu ndichitengesa muPenalonga, ndichihodha zvinhu kuMozambique ndichinotengesa kuti ndikwanise kunhingirikana nevana vangu 2 vanga vari vadiki mazuva acho. Right, tafamba kudai uku tiri mutauni ndikatomboita kaofisi ndikamuvhurira ofisi uyu chienda unoswerawo ofisi ndikatenga maprinters angu ndatora loan kubhengi ndichishandisa Stanbic ndikaita macomputers ndikaenda South Africa ndikanotenga zvemaprinter ndikamunhingirina ndichimuti rekodha zvinhu zvako was not recording. Inini ndinoshandisa marecords sekubasa kwangu, anga asingarekodhi totonetsana pepe. Ndokubva ndati inini izvi hazvina future. Ndiri kuti ndione pakuromba pacho panyaya yekuromba. Inini ndobva tadaro so zvapera zvezve zviri kumba izvozvi takangozvipakira kumba zvapera zvezve ndouya kwandiri ndiri kupremier izvozvi. Kupremier kwekwe ndakasvika kwekwe ndotenderera ndoona kune zvinhu ndinombotengawo magolds sezvadaita kuPenalonga ndochiti kunotengeswa goridhe tikadaiwo tikachinja mari dzedu tikadai tiri kushanda pepe ndichimutaura kuti tinoda kupedzisa imba iyoyo ipere imba iyo nemari iyoyo. Takabvisa mari ndikati mari idzi dzatiri kubvisa taishandisa mabhondi mazuva acho neswipe yaya tichiswipa yaya ndikati taswipa mari iyi tozodini idzoke ukoko ivake imba. Tiri kudaro zvese kusvikira apa auya uku kwandiri kupremier kwekwe kwakumuti iwewe chiita izvi ini ndakuitawo izvi tochiita pepe tichiita svikei munhu mari dzese dziri kuita dzedze akuisa kuseri kwake kusvika ndakambodonha tangei futi tuckshop. Ndobva ndatanga tuckshop yangu nekamari kandaiseva. I was saving $10 every day pane zvinhu zvandaitengesa ndikasvisa pa $2,100. Ndobva ndati regai nditsvage tuckshop kwakuvhura tuckshop yangu kwatiri kugara uko. Ndavhura tuckshop ini ndikwakuchifunga kuti manje ndinenge ndakuenda kubasa ndandasarwa ne2 weeks dzekuenda kubasa kuti tivhure maschools. Ndikamuti iwewe chiuya uku apo anga asina kana sendi mari yese hasina kana chinhu chiuya undibatsirewo kunoku ouya kuya ndomutaurira marekodzi edu tinoda izvi zvedu toita so mari yacho ndoda kuti idini idzoke mari yangu yandakashandisa. Ndobva ndakutopedza ndo apa ndopa ndiri kuti inini ndo mari yacho yaari kuti inini ndakaromba paakanhingirina makumbo paari kuti makumbo akataura ndikamutaura kuti enda pakliniki apo. Ndobva adzoka auya abva pakliniki haana kumbonditaurira maresults acho kuti zvamira sei. Paakazoenda akandifonerawo yakati kwanzi inini ndambofamba ndakuenda kumba kwedu ndiri kuenda kuti ndinobatsirwa ndiende namai ndinobatsirwa. Ndo paakaenda ipapapa paakadzoka akataura kuti inini ndadai right. Inini ndobva ndamonyarira hangu. Tabva ipapapo paari kuzotaura kuti kwanzi ndakamutendera inini kuunza n'ango kandi ndinombotaura nezven'anga inini ndakatotaurwa nevana vangu inini dai vanga vari panapa vaitotaura vaipahombo vakanditaura vana vangu panapa kwaya n'anga yakabva ku22 yakaunzwa namai panapa ikapinda mubedroom ikati kwanzi mune chinhu. Tikati chinhu chacho chei chinhu chacho chakaiswa panapa. Handina kana 1 day randakatsika kun'anga inini gumbo rangu iri kana kumaprofita ati handina ende handina belief iyoyo iyi. Inini ndikamubvunza uyu akanditi kwanzi ndakaenda ndiyo n'anga kwatainyanyoenda na baba wangu ndokwavaienda chichi. Inini ndakatanga kuita kubuilda pfungwa dzekuti munhu uyu itori background yake yekuti akangonzwa panhikina chete kupi kun'anga. Inini handina belief yacho iyoyo izvi uku kwandiri izvozvizvi kupremier uku Sunday pane Sunday ndakaenda kuchechi ndadzokawo chechi ndine mukomana watinogarisana naye takaita 2 days ndobva ati ndati ndizvitaure because ndaona zviri kundinetsa. Panapa pakauya n'anga handikataura hangu zita rayo. Pakauya n'anga panapa ikapinda mumba umu vakabvisa vakaita masaramusa vakaita ava vakati kwanzi ichi tachitora ichi mumba ichichi tauchipisa kwasara 1 chiri mumota make ndaenda nemotikari kuchechi chosara 1 zvikanzi hanzi mai ava vakati kwanzi saka chinouya sei zvikanzi tipei hembe yake
t-shirt yangu ndandatoiwacha ndakaiturika pamadziro kudai pandakabva inini ndichidzoka meso angu akatarisa t-shirt iyoyo ndikati t-shirt iyi kai handizvo zvayanga ikaita izvi. Anditaurira mukomanayo akati t-shirt yakadirwa mvura ikasaswa mvura ikadii vakaita handi ndobva pairikana paita chimwe chinhu zvikanzi kwanzi atachitora chinhu cheche. Ndikati zvinhu zvacho zvichibva papi chaipo chaipo inini nestruggle yandiri kuita kudai so kuti nditsvage mari nditsvagire mhuri mari. T-shirt iyoyo ndobva ndaitora inini ndakaidira diesel ndobva ndaipisa nemunamoto wangu ndobva ndapedza ndikati zvandidarika. Andina kana one day rekuti kwanzi ndakati mukadzi uyu kuti kwanzi namuitira izvi iye ndiye anototi chikafu chaicho chato ndinonisira mushonga zvipi mwana chaiye mwana wangu inini izvozvi anoti ndikamupa chinhu zvinoti unomuisira mushonga ndiuraya here mhuri yangu inini shuwa. Aiwa ndiko kuromba kwaari kutaura kaari kuti ndinoromba ndakarombazve inini ndiri kuzvidhipenda kuti inini handina chandiinacho kana nemudzi chaiwo kana kung'anga kwacho kana kupi kwandakaenda hapana kana handina kana chandakamboita. Iye ndiye anonditukirira kuti baba vangu vakaromba saka ndakasiyirwa zvinhu nababa vangu ini. Chinoita kuti muti unafamba unasingafambi chiro kwenda kwamukadzi kuti wanonyanya kuti wakaenda mungwana ka4 ka5 uchiita zvenanga uchiita zvemapostoro. Chinoita kuti muende mun'anga kuenda mumapostoro uyo asingadi kuenda mumapostoro chii. Nguva pandakaroorwa ndichitsanangura kuti wakati handiri munhu anoenda kumaprofiti. Hatitoda kutombodzoka kubva kuroorana kwamakaita kuti hatozwa kuroorana kwamakaita very African. Sure. Kubva nyaya yenyu mhamba yenyu yakashatira musi yatanga because kaintroduction kamandipavo kemarriage yenyu to me hakamake sense kuzi vanhu nguva yese taibatirira handisati ndambozwa marriage kuti munhu anobva mumarriage vandaro ino wotosvika mupenda roka mosangana mupenda roka neurimo mupenda roka uri kutsvaga womukadzi kutosvika kokutowirirana mawirirana makutoronga kuti ngatiende kwanhingi uyu zvikutaurwa neuyu ari kuramba zvikutaurwa neuyu ari kuramba murume uri kuti ngatiende kuchechi kucourtship uyu mukadzi uri kuti handiendi ndazodai handina kuzoenda asi pandisina kuzozwa ngepekuti makazoroorana sei kuti makutaura nenyaya yekuti kuchechi kuti enda kucourtship muzivane mudii saka makazoroorana sei musina kuzivana because handina pandakambozwa munuma kuti mukadzi takazoenda kwakati takazozivana ende kuchiwanhu chaiku kuti pane munhu mutema usina mutumbo ndatanga urizona kurozi handidi mutumbo warungodana nei dambudziko rangu ripi kuti muri pogara mese tiri muimba imwe chete mukuirene ndipane nyaya muri ndogara yenyumba mese asi mabhizinesi enyu akasiyana boti chimwe chandazwa futika chekuti bamumutaura ndakasiya ndageza t-shirt yangu vandaenda ndika imi mugeza hembe vega mune mukahembe ndinosipi kubika akanikina ndinobika izvozvi anodya sadza mumatakshop sadza ndinobika ndega inini izvozvi hembe dzangu kutozowachaka amene munhu akazomuadvaisawo ndaiwacha ndega ndaimukira kwacha ndega zvese almost everything ndaiita ndega akazosvika pakuti ndayangozoona akutotanga kuwacha hembe dziye ari but izvozvi kutaura kunoka akauya kumanheru anosvika anongosvika achirara inini ndendabika hangu sadza rangu ndodya chinyi sadza rangu chandiri kutaura ndechekuti inini handizonyanyonhina chandinongoita ndechekuti ndikaona zvandinesa ini ndongopfugama ndongozvisiya zvakadaro kuti mwari ndosolution yangu kwandiri imba yenyu hapana imba haungati imba inoti kwakamira mupristi kwakamira n'anga umba kaitiwe kuti kwakamira n'anga kwakamira mupristi hapana imba alright makapedzisira kuti alula veseri bonde makapedzisira inini tangamiri kutaura chokwadi feeling yangu yakatoenda nenyaya yebehavior yake mbuya vatinawo panapa ka ndakavafonera inini ikatomboti
ndati inini ndinoda kutaurawo nababa munini inyaya imwe chete ndikati ndaane mwedzi ndavafonera ndichiti inini ndiri kukumbira kutaurawo nhamba dzababa munini vavo. Iye ndikamukumbira akandinyima. Hanzvadzi yacho iri kugara kumba kwangu kutauni uku, ndikamukumbira ndipowo nhamba dzababa munini, ndiri kuda kumbowakumbirawo zvandoda kukumbira, ndikanyimwa nhamba dzacho. Saka zvokutoti kana nyaya dzacho maybe dzingadai aiwa ndiri kuti ndataura wani ndatove nenguva yakareba. Aiwa haisi gore rino iri handicharangariri zuva but nyaya yandinotaura ndeyekuti ndinoti ndikafunga ndine maaudio angu ari umo ndikakubhurai maaudio ndiwo anondikanganisa iwaya because ndikanzwa matukiro anondiita imbwa zhinji a lot of things. ndikubatsirei vanhu twini chokwadi chiri pamwe ndechekuti hamuchadanani pakati penyu hapasina marriage hapasina. Musati matsvaga zvekuromba nekuti hazisi izvo, tangai magadzirisa marriage kuti iwepo. Ndo chekutanga, because marriage yanyanya kuzara chinhu chinonzi regret. Pane umwe akateka advantage yeumwe, umwe ndobvaita chinhu achiita achisa Mwari pamberi, achifunga kuti ndiri kubatsira, ndiri kugadzira future, asiri kuziva kuti handisi kugadzira future asi ndiri kuuraya future. It's not easy kuendesa mukadzi kuchikoro kusvika kuti aite degree. Mapedza maakugara semapeni pano. Ndakuendesa kuchikoro inini kusvika kuti waita nedegree ndichikubhadharira inini. The next thing taakurara takafuratirana, ndaakuzvigezera hembe ini, ndaakuzvibikira ini. Pane ari kuteka advantage yeumwe. Dzimweni nguva Mwari wakanaka, asi Mwari unoti ndinobatsira, unozvibatsirawo. Ukati wachaiwa mbama woenda pamabvi konamata usingadhifendi bloka mbama iri kuuya, unoramba uri munhu wekuchaiwa mbama kusvika uchaurawa ngembama. Murudzwa pamwe zvekuda pamwe pacho mirai sababa muridzi wechii wemusha. Musaite muranda mumba menyu. Imimo mai zivai kuti muri mukadzi makaroorwa, mune chii murume. Ukaona wakuita zvokutaurwa nevamwe wakati shamwari hei taakunyara, murume unogezerwa chii hembe. Iwewe wega usingazvifungi Wakaurire. Saka wakaurire Tete wakakutuma kodini mumushamwa. Because munotari kwazvokuita kakavakazikana murume. because chinondirwadza ndechekuti ukaona zvotaurwa nemurume uyu pane vakasombonditaurira zikazi be very careful varume kana muchiroora. Asi pamwe pacho unoroora mukadzi anonzi poor blood. Mukadzi ane poor blood wewe ndeyekuti nyange mutengere motikari hauni kunaka kwayo. 1 2 akaona kunaka kwayo unoibonderesa. Saka ucharamba unogadzirisa motikari nekumutengera motikari, hauendi mberi, unoramba uri panzvimbo iri imwe chete. Then kokuya women chi rich blood ndeyekuti unomupa 10 cents asi unoona 10 cents yacho zvayashanda. Womupa $200 woona $200 zacho zvayashanda. Umomupa 5,000 hauoni zvayashanda. Wapa mukadzi $500 yekuti enda utenge grocery repamba, wozovhura madrowa woona mune 1 packet 2 kg sugar, 1 kg salt, 1 kg matemba,
1 kg. After 1 week was baba chikafu chapera. Kuti 500 yakaendepi, you can't tell. Asi umwe ukamupa $40 anotenga grocery remwedzi wese. Ndokusiyana kwakaita chii wakadzi apa nevarume apa. Chiri paumba penyu apa muri wairima. Baba wakurigireta zvawakaitira mai. Mai havachaoni kunaka kwezvawakaitirwa ndibaba. Wakuona senge kungwara. Asi kusi kungwara. Marriage yenyu kubva pekutanga yagara isipo. Umwe ndiye angari marriage, umwe anga asimo marriage. Pane umwe angari marriage, umwe anga asimo marriage. From day one. That's why muri kuona bambo zvesenge zvikunyengerera kupenyu. Makanyengerera kumuroora. Mukanyengerera kumuendesa kuchikoro. Bonde charo munonyengerera kuti wanga harisi renyu. Munopihwa free here. Paodega inini feeling ndio yandiri kuti feeling yapera nenyaya yekutanga. Iye wacho unoda. Anenge achizvida but inini nenyaya yemazwi ndaizokumbira kuti kana dai zvichitenderwa ka ndaingokuvhurirai 1 audio chete munzwe mazwi ake anotaura. No, it's okay. Munotibata chaizvo. Asi nechikumbiro changu zvacho chekuti chikumbiro changu chekuti 1, look at your age. Pechekutanga tarisai mazera renyu pamari. Andi kwamakabva. Mutarisa kwamakadii? Kwamakabva. Mutarisa zera rewana wenyu. It was time for you to enjoy. Izvo zvizvo yanguva yenyu yekuenjoy. Makazara muri pamwe. Makazorora muri pamwe chete. Zvemasvo izvi. Izvi muri kuita izvi. Izvi makufungira kuromba. Makutanga kufungira kuromba izvi. Machembera. Mari yacho kana mukaiva neyekuromba munoitise. But ini chandashora imi mai. Ukaona mukadzi akuita simba rekutora n'anga kana mupostori kanani kuya kopinza mumba mune murume Asingazivi. Murume wacho asingazivi. Bamba, dzimwe nguva wakadzi ava vanoteka advantage yechiKristu. chiKristu chakanyanya kupinda ibambo munosiya ubaba unobva mamuri. Unopera. Munoitwa mai. Itai maKristu asi musakanganwa kuti muri wana baba. Kufungama mukakanganiswa mwaenda kufungama mukakanganiswa mwaenda kufungama. Rinotaura Bhaibheri mukadzi enda pasi pemuchi. Mukaerenga bhuku rinonzi Chiri hadii ndekuritiri chariye. Wana wechikoro wakaenda kuchikoro azi things fall apart. Rinoti chi apa murume aizokongo paitaura nemwana wake Noe achiedza kuramba kuti kutsika kwedu izvo hazviiti. Zvikazi mwana wangu, what you are saying is good. You are saying the woman lies on top of the men when they are making the children. It's an abomination. Kana muri kuita mwana mukadzi anoenda pamusoro pemurume. Iri nyaya ichi iri emphasis yekuti icho uri kutaura izvi netsika dzedu shamwana chidini hachibvumirwi, hachiti. It's an abomination. Mwanzo ndozvamuita apa zvandouza kuweza kutaura kuti tuwa zvamuri kuita. Mukadzi hausi kuita zvawakatarisirwa kuti uite semukadzi. You are taking advantage yekuti murume ndiJesu hake. Asi zvare hake Jesu. Don't take advantage of that. Ziva kuti uri mukadzi. Musha bambo ngauite mutemo. Muruzwa mutemo isusu pachimanyika zvatoziva ndezvokuti kana kumba chako nyange mukabuda na10 andisi munhu anofanira kutanga kusvika paumba mukadzi murume asati asvika.
ukaona wakuti bambo zvomunoita zvokuti muri kubika kasadza na 10 dhoo riri kuvhurwa mukadzi iri kupinda urubva koyasadza kuti matakishop saka musha wamukuedza kuti nyepera kuti pane musha upya musha wamukuedza kunyeperana kuti mune musha ndeupya wokuti murume 10 o'clock uri kubika sadza 10 o'clock mukadzi ari kubva kumatakishop kuya sadza kana iwo vanhu vari kukuona kumatakishop mai nhingi vari kudyira sadza kumatakishop wari kumboti indimi mai muri kumbozvifungawo here mega kuti imimi mai vanhu vari kumboti indimi umai wenyu uchingoi uri papi kana chizi mai apa munoda kunyadzisa kwazvinoita baba mufundisi unotolidha kamukasekiti kewanamati saka wanamati vari kufundei pamunomboenda pamwe patopiki yechi yekugara zvakanaka mudzimba munoparidzei ayo ndikubvunza ndikuona mararamiro ipapo ndikubvunza kuti pamunombosvika patopiki yekuti mimi muri kuzi magariro akanaka emudzimba imi semufundisi munoparidzei imi muri kubika sadza renyu mega muri kuzvigezera hembe kokonde hamuna zese saka munomboparidzei ende pamunoparidza pacho munoparidza nyaya yekugara zvakanaka mudzimba mukadzi wenyu unonga amboripi zvinotangira pekuti ukaona mukadzi achienda kuchechi kwake muri muri kufm imati muri vekugreater zimbabwe mirai ndopandikutaura bambo ndopamaifanira kutanga kuita sei state your authority hapana mukadzi anobva kumusha kwake achitora zvokumusha kwake kuenda nekumusha kwaroro when you are in Rome you do what the Romans do munozwa bambo hautauriwi nemukadzi pakuti iwe shamwari unopinda Anglican ini handopinda Anglican aiwaka pamunotora mbiko yemarriage munoti chii vanhu wekwako chave kwani wekwangu andizo iwe uchave chii anditi ini nchavo wani iwe neni taachinhu chii andizva zvinotaura saka umwe chete hwenyu uri papi apa mukadzi ari kuenda kufm murume ari kuenda uko saka mwana akada kuchata unochatisa mwana wenyu ndiani ndati mukada kuchata mwana nhasi wauya uda kuchata mufundisi unochatisa mwana ngeyani ngewamai here fm kana kuti ngezimbabwe izvo zvimwe chete zvekuti afm zvakati kubhabhatidza inini ndakataura ichiti inini wazonhikirina sei bhaibheri rinoti kudini pamusoro penhingi pemurume ani ari in charge ari kutungamira mhuri ndiani head of the family uyu ndikamukanzwa audio mazwi yake iyi munozvinzwira mega matauriro ake munhu uyu munhu anototi inini ka handinzaro uyuyu mukanzwa audio ndine maaudios wogonorekodha izwai bambo ndikutaura bambo inini ndakakutarisai bambo tinotozwa tsitsi muruzwa tinotozwa tsitsi kana tichisangana nemasituations akadai because tete akuna kuti isusu semaelders eculture hatina zvatiri kuita kubatsira kuti vanhu vagare zvakanaka mudzimba pane zvekutoratidza kuti pane zvisiri kufamba zvakadii zvakanaka inini ndinoisora munhu kana ano mufundisi kuchechi mukadzi wake anenge ariwo mufundisi mudzimai mukadzi wemufundisi ndimai ani mufundisi saka imimi pamunoenda kuchechi muchidaidza makapo munodaidza sei kapo imimi musiri kapo pamusoro ichangamiro papa handisi mufundisi ndiri mutendi kwandaya ndiri uko ndokwandaa ndine gurupu randairida izvozvizvi kwandinopinda kuno handisi mufundisi ndori mutendi izvai bambo handisi kuramba kuti mune posera pasina posera ndikuti pamunomira muchechi muchizi baba zvinozi mai nevana varipi ndinotorwadziwa ndichiona vamwe vari makaposi takaenda ndofunga aiwa musaperere mukurwadziwa izvo marwadziwa kobva madini ndakataura zvibva pakutanga but munhu wacho haadi anorova direction yake regai ndikubatsirei bambo nyaya yenyu musatozvipedzere mari muchiita sei nechirwese endai modecide kuti muchiri kudanana here kana kuti hamusiri kudanana kana musiri kudanana rambanai zviri pachena
musinganenedzerane tunyaya tusina basa. Kana muchiri mese hama dzenyu ngadzigare pasi mubatsirwe mugare zvakanaka kwaite marriage. Imimi mai hama dzenyu dziri pamusoro ichangamira hama dzenyu dziri hama dzangu muna amai ekunibereka varimo nababa waripi baba ngavasunge baba ndiwatu emigare pasi baba I think inimi nemi takafanana ndizvo takafanana basa redu ndekubatsira nekugadzirisa vanhu vagare zvakadii zvakanaka. Handizvi kuputsa chii handizvo. Saka takagara tese tiri tudai tatozwa pane dambudziko rechii. Saka imimi sababa itai kuti mwana uyu mutaure naye mugare naye zvakanaka, azive kuti chinonzi mukadzi chii pamba, chinonzi murume chii. Murume kana akanyarara pamba azvive kuti wakapusa, and don't take advantage of that. Murume kana achida Mwari usikadi Mwari, don't take advantage of that. Asi mutemo unoti kana waroorwa kumba kwevanhu unoita zveikoko, hauiti zvekumusha kwenu. Saka wenyu mwana anofanira kunge achiziva izvozvo kuti ndakadii, ndakaroorwa izvo, ndakaroorwa wakandiroora waruda kuti ndibehave nenzira yakadai. I will not be surprised kuti mune here hama dzemukwasha wenyu dzamunoziva. Hamuna kana hama yemukwasha wenyu yamunoziva, asi akaroora here mukwasha. Wakamboroora uye asi hazvina kuputsa. Asi ndopaanhu patotanga kutirakidza mamiri emarriage. You cannot have a marriage yekuti mukadzi anoziva murume wake chete kutonga munhu akazvarwa yake. Hazviti izvo zvipana mabora haifanira kunge amboyarega, haifanira kunge auya wenyama dzake. But the fact yekuti iye ari kufamba ari one, it means kuti kumhuri kwake it's either iye ndiye ane dambudziko kana kuti wakamutenderedza ndiye ane dambudziko. Kuti sei ari chinyarire, chifamba wega sei andizvo. But kakawanda zvinokonzeresa izvi chinopusha vanhu kubva pamune vanhu munhu. Kana iri marriage kakawanda kacho chinoti hama dzisati kusvika pamba, hama yemunhu ikatanga kuitwa hama dzichiona, hama hadzisviki pamba. Inini handiuyi kumba kwamukoma wangu ndikasvika ndichisvika mukoma wangu ari kuzvibikira sadza, ari kuzovachira hembe. Ndichisvika every time mukoma wangu ari kutukwa, handidzoki. Dzikisai musoro ndokusatongeka kwazvibatuka. Munetwa kutaura pakawanda. Handiti 10 times, handiti 10 times zvechiutodzikisa mauku 10 times. Ndopanobatutanga kundirakidzwa kuti munhu wakaita sei. Utongeki. Wakuru vanoti nyemba isingaibvika. Imwe yacho itoreri pamusoro pemvura. Moipa huku, yoiwa nehuku. Imwe yacho yakaomarara inodzika pasi yayo. Igaye mupike rupisa, mopa vana woye rupisa. Saka yandoziva kuti muri nyemba ipi kufurota pamusoro pemvura kana kuti yakandooma yachayadzika yo mvura. Kuti munhu anoda kuti kana achiudziwa, munhu anoda kuti anoteerera. Andizvo. Munhu anoda kana achidini? Achiudziwa ateerera. Wotora zvinobatsira pane zvari kutaurira. Wosiya zvisina basa. But itu takagara kuno kuti maita unoti imba iyi chiri kuti isamire zvakanaka ndekuti imimi nababa muri sumuka tenza. Hapana mukuru, hapana mudiki. Ndosaka ndati baba wenyu ndiye ane simba namai wenyu kuti vagare nemi pasi nemi. Murume nyange akakanganisa hatukirwi pane vanhu kana next door. Chiri kumboti shuwa
kobiko hira sadza kutakshop akambokutora kuti hira sadza kutakshop kuti angasenga asina kana uri hira sadza kumba kutakshop ka it means hauna musha hauna imba hauna imba pamwe pako hauna uri street mother ndosaka ndati baba zvinhu zvakudini asi baba izvo maakuziva kuti mwana uri kupota aita street mother because chinozi mukadzi ipoto nemugoti nerusero nechoto saka ukaona mukadzi ari kure nechoto nebonde munozoba mukazwa ukuru wekaroni kana mukadzi afa anozitora choto mupe hari dzake dzaidini dzaibikira nebonde handisi ndo zvinozitai torai bho zvinozikana kuti zvinhu izvozvo zvinoukoshwa hwazvo mutsika dzedu zvino kana mukadzi akugara mumba bonde hapana choto hapana poto hapana hapana uchiri mukadzi here kuita bonde nekushamisika mumba kuita kushamisika kuti nhasi wakomana nhasi muri mubhaibheri ndiyo daily bread kana muna motomuita munamata wamwana father give us what our daily bread andisi pane pato nenyaya daily bread is one of those things chinoenda under daily bread bonde nototi murume unokanuka kukanuka bonde remukadzi yakaroora kukanuka mabori mumba ude utoti kana zuva handichazivi mambo mubvunza ndikuti mukwambo uri uhei manje uripona nei chiro hachipakiswi hachidi spunu pakupakiswa bota rei hachipakiswi bota pachiro ichi kubva muna january chibofuka chachirugei chiro chechi kana chemwana wake chachirugei chemwana wenyu chachirugei chinombozimeri chii izvi kuti vanhu kavana vakura mota dziri kugarira vana mupanapa hazvidikani izvo uri kugarira vana ndiwo vakakuroora uri kugarira vana ndiwo vakakuroora here izvo wakaita nhumbo kadi kudzoka mumba kweine nhumbo yako uzoti kugarira vana vako izvi hazvidiba pamwe hazvidiba munozwa mbuya ukaona usina mafiringi nemunhu zviri nani taura nechokwadi muende zvakanaka motaura nebambo fambai zvakanaka bambo ndo mai fambai zvakanaka wana todini wana tochengeta zvakadai moenda umwe naumwe oenda kwani kwake murudo andizvo because hamuchadanani musamanikidze ba zvisisadii zvisaiti mukamanikidza zvisaiti the chances are muchakuwadzana muchaitirana zvisina kunaka uyu achaenda kwaenda adya bota rake handisi ndiani adya sei hapana kuziya uyu waendawo adya bota rake waridya sei hapana kuziya hazvinakidzi kutanga kuita chirwere machena musoro dai kutanga kuita chirwere machena musoro dai kana zvisaiti hazvichabikise kana zviri kuita zvichigadzirisa kana zvidii chiri kuda apa hapasi kuda n'anga hapasi kuda mupostori panoda kuti munhu umwe naumwe enda panzvimbo yako enda panzvimbo yako mukadzi ziva kuti uyu murume wangu zvandinoita zvese murume wangu anofanira kuapruvha murume kuita muranda mumba make kana kuti kufonirwa nemukadzi kona foni namba yemukadzi hana yake utangaiti munhu asati aanza foni munhu hana kutanga kurira nomanje nhasi kunei mukadzi wako ari kufonera no hazviitiba izvo hazviitiba ende chitorwadza nechoti chii wana manje zvaunoita wana unenge wautenesa wane saidi izvo wana watone sides. I speak right now. Wana wane side. Because kwa wano skwera wachita uri kwa nduzwa wano tere.
kuwana izvi zvisedza mai ibenzi kana kuti baba ibenzi because ndo zvavari kuudzwa. Unoziva baba kuti vanhu kugara same house asi musisadanani sinoti yavo kana musisadanani hamuchadini hamuchadanani siyanai zvakanaka titezanii zvokuti mukadzi anoyangoti chamboenda mupostori wangu murume otoenda hako nhasi nchamboenda kun'anga yangu mangwanaya hakuna upenyu hwakapusa kudaro mazvaseku hakuna iyo zvinemi makutopiswa mukati menyaya chikuozi mupiwa his reference kuti n'anga yandiri kuenda kwachigondora ndiyo taisoenda napaenda makutanga imi kuti makabvisa kuti upenyu hwako nomurume wako in'anga andizvo because kana mukasha akutokuonaiwa nemwana wenyu makafanana because ari kutedzera zveimi zvamakamukura muchimuratidza haapi reference yekuti ndokwatakakurira nababa tichienda simba mukadzi simba rekunza n'anga mumba kupinza kupinda mubedroom pinda baba wepaimba ipapa haapo unozonzi mirirai baba ngepapi mirirai baba auyi ngepapi saka akaromba ndiani mai uri kunza n'anga ndeyasimuzaka wakaromba ndiani unonorombi wozi wanonoromba ng'anga saka weng'anga anditerese kuti wanonoromba ng'anga ndi saka ari kunza n'anga ndeyasikunza n'anga akaromba ndiani aivananga amangana nyaya yekuromba panapa ngeukipa wanutua uyu unoswera kuchechi uyu unoswera kun'anga tinoromberepi n'anga saka dare riri wamangara ndiye aivana umangara yapakwati wechechi yaivana kuya kumangara papa pangu pakuswera n'anga saka wakaromba ndiye anzi acho dzimwe zake dzinozvipindura makandomira ine amupinduri pakatoa kune anzi ake watoizwa ipapa kuti inini kuswera kun'anga pamwe ndini tiri kunza masvosve pauko because uyu unoswera kuchechika right chakazi mutshirt chabuda tachibatira mutshirt chabatwa chachasara chabva mumuti saka chiri kunetsa chakunetsa ichi ngechipi futi icho chakabatwa iyo chakabatwa chazozonzi kunokuda andikaku urongwa makaugadzirisa andikaurongwa makaugadzirisa saka chazokunzai kudare kunochii kana urongwa makagadzirisa asi masvosve nawani dzeusiku anga atopera makamira makatariswa makatarisa kuti masvosve amira nawani usarara pakumirira masvosve uya usadaro respect yai munhu akakurorai tikambanganei makubonya tokumbirisa nditaure zvadoda kungotaura munonyarai kukumbira kutaura gaitikate nyaya iba handini misaramiri chete ndokumbira zegenizi pamusoro iyi kutaura chokwadi pane shoko mubhaibheri panonzi ndorambira ndakabatira pachinhu here kuti nyasha dzivanzwe ndinoda kudzoka sori henyu pasamanisi rangu pandakataura nyaya yangu ndinodaira kuti semunhukadzi kuri kunzi ndinodyira sadza kutakshop kwandinenge ndiri ndinobva manheru ndichidzoka kuzoripota nyaya yangu zvayakanga iri palast minute nechimiro changa chavepo ndichidzivisa nharaunda kuti magariro andakaita sabhuku vazive kuti ndakagara sei nezvanga zvaakubuda kuti ichikwanisa kupatsanurika kuti iite 2 section ndofunga takapinda more than 10 counseling sessions including chaplain wepapenalonga tichizama kuyananiswa ndanga rimwe saidi ndaida kuti munongedzo uripo kubva 2021 baba vachindinongedzera mhosva yandisiri kunzwisisa vatsanangure mhosva chaiyo ndiri kutadza pamba then sorry kozouya nyaya yewasheni pandiri kuti ndorambira ndakabatira pachinhu here kuti nyasha dziwanzi vanokumuka na1 kutakshop ndakataura baba yemwana kana mabva kutakshop pindei mutakshop ndichienda kumba ndoita basa
pane kuchinjana manzwi anorema avanoita, then pamwe pacho ndaitanga ndakanyarara ndozopedzisira ndakupindurawo kuzvidefend maringe nemanzwi avanotaura. Sorry, regai ndipedzisa. Kwazara umwe chete. Izwai mai. Wakatokosha wacho Ukaziye munhu haataurira munhu Izwai mai. Izwai mai. Pamunotaura kuti uya kutakshop kuti ndiende kugezera here. Takshop inonyanya kukupai mari iri. Inonyanya kukupai mari iyi. Takshop iri. Murunditaura kuti you can't close takshop for 2 hours. Mogeza washing. Kana kutanga newashing kusati mavhura takshop. Mati? Ndinokumbira chandikukumbirawo kuti dare richitangidziswa nditsanangure nhoroondo yemagariro atakaita. Sorry, handina kutobatsirika ende ndiri kuziva kuti hatibatsiriki kwatiri kuenda. Sorry, ndiri kuda kutozama kutoti tibatsirike because zvatora nguva yakareba. Washeni ndinotoresa pana vanofamba naso. Sorry. Murutaura kuti inini interpretation yemunhu pakati nyaya Ndinogeza washeni. Muri kukota vhesi rechi mati ndoramba ndakabatirira here pachini kuti nyasha dziuye. What do you mean? Muruti Ndinokuedza kutsanangura kuti mirai muri kuedza kunditaura here kuti maneta because after that makuya motaura kuti taita macounseling sessions akawanda kubva kuna chaplain pera varoka kuna saka what does it mean? Mirai kutaura handisindi kuti ndimataura mubvunzai zvamataura. Unozwa ndimanditaura kuti makaenda kwese uko makwera matendera kwese chabatsirika badini? Hapana. Movha makota ibhaibheri renyu ramunogona mukati ndoramba here ndakabatirira pachinhu kuti nyasha dzidini dziwanda. Handisi mubvunzo kawo chii chakazoita kuti munhu azotaura kuti ndoramba here ndakabatirira mwari wangu panyasha kuti munhu anga adini anga agumirwa aane decision. Ndosanda kubvunza what is your decision? Since imimi matemberera makabatirira zvaramba saka makamati nyasha dzaramba nguru. pamusoro ichangamiro panhau yekubika ndine mawitness ari panapa ndotadzawo ekutsanangura. Ambuya chati musakurise chinhu 1 bakuti 1 zvinhu zvese tikuti zvitarisa zvakangodaro zvakafanana. Mukakurisa kuti 1 tikati oraiti yekubika musugwaniswa koyekunzananga koyeboni akambura ndozva ese maproblems ati kuti arimo mumba menyu kuti bonde hamuna muri kuyang'anga chikafu hamuna washeni hamuna chizvese hamuna zvinhu zvese izvo zviri pachi ende muri vamataura mega zvoiswa kuti washeni hamusudini hamuzogeza because maparizeni kuti ndakati murume uya kutakishobukana ndoda ndigeze hembe zvova zvatotangidza pachena kuti zvoiswa hembe hamuzudini hamuzogeza zvava zvatobuda pachena kuti zvoiswa hembe hamuzudini hamuzogeza because mune condition yamakapa murume kuti ndigeze hembe iwe uya uine mutakisho of which ndoziva manje kuti kana uri mukadzi akataura kuti washeni haigezi na 8 dzemane mundiani akataura kuti washeni haigezi na 6 dzemakuseni ndiani kana kuti takshop haivharwi for 1 hour uchigadzirisa mhuri nhasi yakabvarwa nhasi vari panobunani tinogadzirisa umba yedu igadzirisike ngatimbovhare handinga muri panavhunasi utakshop kunani masiyani utakshop nhasi pindura mhayo tinokwambia kutakshop tasiya takavhara nau sorry ndine pandinogona kuti ndabatsirika ndisina ndopandinoda kuzama kuclarify. Ndine urombo ndiri kukumbira kutaura kuti kutanga kubika sadza vega pamba vaiti ndinoroya pana vakatibatsira kansela navaregis mandiko vari munhu vakamboti kansela pane makore 3 vatanga kubika sadza vega zvizhinji zvavari kutaura kuenda kure nechokwadi
takabatsirwa vakubika sadza vega baba vakudya vega zvimwe zvacho ndozoti oraiti munhu zvaakubika sadza ega ndoramba ndichimanikidzirawo here kumubikira sadza ndikabika sadza haji oti ndinoroiwa kumbatya zvimwe chete munhu akundipopotera siya hembe dzangu ndogeza ndega izwai mai chiri kuti ati ndinoroiwa chii inyaya yekuti muri kuunza unsanctioned mavisits en'anga nemapostori pamba apa muri kuunza maprofita nen'anga nechipamba apa zvisinei naye zvasikadi zvaakakutaurei kuti musha mangu handidini handidi munozviteedze akati handidi zvemitupo munozviteedze akati handidi zven'anga munozviteedza here imi ndozvomunoda munofana kudzoka kumba kwenyu mozviitira uko muchaya munhu mosiya wakadaro baba vanyu ndoenda zven'anga ndokumunaenda kuti noborapwa shamwari ndakuenda kuna baba muri mokutendawo zvokuti ndazobata kakati chiri mumota mai kozi mukanaka pamakagara kana musina kuisa termite kill pamakawakirebe mujuru unobuda masvosvo anobuda pamakaisa foundation hamunoisa termite kill saka notadza kubuda nei saka mutopese pabuda svosvo yazi parombo kurombe svosvo kana uda kuti isabude pasi apa isai demcosi muri kuvaka pasi pafoundation mabox moisa demcosi mapedza kuita demcosi musati maisa plastiki iye kudira concrete mumadira termite kill kwese kutenderedza mukadaro maroya masvosve nemijuru hazvibudiba nazumba yesikuru imba yachikoro ndiyo muri kuti mimi munoduya mibata zvinhu mumba yachikoro saka mutocherera zvino pamba pechikoro heti masauruzviziya here kuti kucherera tunhu pakonoa mutakanga mumba yachikoro mukabvapo mba macho munogarira ndibestate ticha unopinda munopinda idi macherera zvinhu mapisira zvinhu mutori nemhosva yekucherera zvinhu pamba pasini penyu responsible authorities not aware pamba penyu ko maticha akazouya ipapa kutanga kuona zvipopo izvi zvekuisira zvokucherera zvinhu zvekuita sei munoitira mumba kwenyu hamuitiri mucompany house imba yechikoro ndeyebasa kana munoitwa munotaza kunetsa mumba kwenyu itirai mumba kwenyu hamuingocherera tunhu pamberi pechikoro ndopatinozwa ndosaka toita matambudziko ekuzwa wana wakuvhumuka wana wazodii wana wari kuita mweya yakadini ndimi muzvikoro munouya wana vane zvitendero zvakasiyana siyana wana vanobhirivha zvakasiyana siyana wana wanuwo zvavo zvekumusha kwavo wari mweimomo imi moenda kutora zvekwenyu kuya kuiswa imomo we have went these situations dzekuti munosvika masituation pachikoro uzwa kuti wana wakangopinda mutani wese wana warudona wana wakazokudai paassembly wana warudona pawana wakadai wakadai hazviiti pa kuti chikoro chidaidze n'anga chikoro chodaidziswa n'anga because of you yeti master wacho ndiani mandangu mukadzi wangu ari kutanganga pachikoro uyo hachandi kugavhuna because hatidi zvinhu zvadina because mamwana zvinoafekta nesu tichadaidzwa zapane dambudziko ripo andrew yeti master masino kuti pamba zviitika panapa wochichaitika pambuka yeti master right kuti mune zvekuitika panapa tsvakai henyu mwe kugara tata kuitira ifevhe kuti kupei chii imba yekugara yechikoro asi tsvagai henyu pekugara mukomboni ekutonona munotikwadzira vamwe maticha newana because mamwe maticha kusautaura henyu bababa asi wachakutrustinga yes it's a 2-minute walk kana uchiziva kupremier pane clinic imba iri panext mafarmhouse aya ndo atinogara it's just a 2-minute walk ndakamuti inini pandinouya ikokoko iwewo nhingirini haadyi kutakshop kwacho ndikamukalkulatira kuti right kudya $1 or $2 per day takshop iyoyo profit imari profit yetakshop very little right odya $60 saka chinobuda chii papa ndakamukalkulatira
but still hapana chi-understanding. Padoorstep ndandakamira mumwe musi, ndakamira kudai ndokuona ka bluish color kemabhodhoro emapepsi ayaya. Ndobva ndati nini chiri pasi apa pakaratidza kuti kakuchera-chera so. Ndobva ndasvika ndikachera ndati nemukomana wandinogara nayo kwakuvhura inini ndega kudai. Akati tase munokuwara, ndikati inini handikuwari, ndotenda muna Mwari. Ndakabata bhodhoro reni ranga rine mvura, rine kakwandi kemuti so karimo, ndikavhura ndikabudisa kakwandi ikako, ndobva ndarivhara, ndobva ndarikanda kunze kwefenzi. Vamwe vakanditi dai wari wabudisa mvura, ndikati inini hapana chinondibata ini, handizivi kuti ndiani akaisa. Inini ndangoti havasi vamapostori apa, zvinhu zvemapostori izvi pamba ipapa patiri kutaura nyaya yaakutaura yecounseling. Dai ndauya nawo mawitness iwaya, mupurisa mumwe akazonzi kwanzi hambokufevha baba because maybe muri girlfriend yake. Counseling yandaimuendesa ka iye nyaya yebehavior. Ndakasvika pamuti iwewe, why are you different from all these other women? Why uchitora zvinhu zviri kumba kwenyu uda kuti inini ndirarame mararamiro ako iwewe? Handiti wakwauya kwadambo unofanira kurarama maringe nemitemo yekwadambo. Hama dzangu dzamataura it's true, havauyi because of behavior. Munin'ina wangu izvozvi kuti ane function mutauni anga achitoti dai ndasina function ndauya kuningi kwacho. Akauya achiti ndauya kuzoona vana, aenda zvikanzi munin'ina wako kana mbuya kana nechii panapa. Waida kuti auye nei? Singawani nini ndauya nehuku yacho tikauraya huku tikati waida kutoona kuti hapana. Alright, it's okay. Nyaya yenyu sekuru, ndaunokumbira sekuru, tonana nehama dzeavo, nemi sekuru nehama, mumboonesana, muti yakubatsira mhuri imini. Not vamwe vanhu, because do not haidi vamwe vanhu bai. Inodai vanhu avo, dzokai mumba. Domestic remedy. Try kuti mugadzise chinhu ichi mumba. Chisada kugara, because kuona kunze kuchatotendera chabuda because vanhu vari mukati muhouse involved. Hama dzake ngadziuye imi muripo. Mumboyasa kugara pasi mumboonesana. Dambudziko chaichiro ripa. Zvese zvamakutora zvekuromba nechide chiti hazvipo. Because the truth ndakutaurirai, chokwadi chiripo ndechekuti kana rudo pasidini pasisina, hapasisina, musanyeperane pakuti ruripo rudo padini pasisina. Chinonyadzisa kurambana hapana pa. Asi musarambane pazvikusiya umwe ari mari. No. Mama, makaita degree rei? Ndakaita degree reteaching. Education. Right. Tuckshop indiana akatanga. So ndini ndakatanga tuckshop. Ndine intention yekuti ndikwanise kusupplementa mari dzemaschool fees yevanhu. Uyu ndakazomudaidza kuti yondibatsira usinzi ndiende kubasa because tatakuvhura tataita 2 weeks. Tasara 2 weeks tivhure maschools. Ndini ndakatanga tuckshop. Ndikamutsanangurira intention yangu yese kuti ndinoda kudai. But pakango all of a sudden mari taisa pa common in place. Ndichisa mari ndauya nemari iyi nhasi ndakangowana mari yapasisina. Kwakumubvunza mari zvikanzi ndinayo kusvikana nhasi handina kana nesendi randakajere tuckshop. Saka mbuya mari iri kutaurwa Mazvita ndinokwanisa zviri kukanganisa kutaura. Ndikupindura. Mari yetuckshop ndakamira mutuckshop zvechisimba maane magepi. Ndikatanga kuhodha kudzika kwana gwiriri kubhinzi. Ndikabheshina kumadomasi ndichiuya. Panakamira chokwadi mari makahodha iri mucirculation. Mafizi evana first term okutsanangurira kuti wakabhadhara mari nemwana wari kuti mwana ngaabve kuboarding. Wokutsanangurira zvechisimba wakabhadharira mwana kuboarding ngaabveko. Nyaya yangu ndichaidzoka futi kuita report because pane zvizhinji zvatoda. baba ere kuti mari iyi ndainisa kuti Mari iri mucirculation. Asi ndakavatsanangura kuenda kuti mwana kuboarding vakati uri kunditonga kuzobhadhara mwana boarding fee mwana iri zvakutorwa kuti mwana ngaabve kuboarding. But mukona dambudziko riri pei? Dambudziko riri pekuti ka? Mari iri mucirculation. Dambudziko riri pekuti ane authority yekupinza mari mucirculation ndiani?
ndimakavura taxi baba ndo vakavhura vakaisa zvinhu saka musavakangana murizanda baba ndiye wavhura taxishop yake handika asi imimi ndima kuti ndimhani authority kupinza mari mucirculation iye akubvunza information hamuchadi kumupa information yetaxishop yacho why now ndine pandakada kuvaupdata zvikanzi uri kuvhunduka musi wacho ndanoshanda $300 sorry ndoda kupindura vakati uri kuvhundukawo because kumba kwenyu hamunambobvira makabata mari yakawanda nhasi wabatawo mari yakawanda munoziva kuti ukapiwa mhinduro zvifinhu every time unodzimara ukangonyarara Kunedza vatangamiri vanhu vesava vanhu vakati vakafunda vanhu mwane degree umwe nditicha but kunzwisisa kwawoka kwakuti westira ndinoda kuvaupdata 50 minutes chiita izvo ndataura seko imi bambo tsvakai hama dzenyu ziuya imi bambo nehama dzenyu nemwana tsvaganai muende pamunonosangana kumba kwevanhu muyasi kunzwa nyaya dzese dziripo dziri kunetsa dzinogadzirisika dzogadzirisa because inini chandiri kuona ka nyaya chaichayo yaripotwa handiyo nyaya chaichayo mairichino mumba chaimo chaimo mune dzimwe nyaya dziri kuserudza dzisina kubuda pa saka maybe nyaya idzo hadzikwanisi kubuda hadzo asi nyaya iyi yauya kunoko handiyo nyaya chaichayo because marriage iyi ine matambudziko ine matambudziko arimo yokuti hatitoziva kuti uyu kana kuti bambo une dambudziko chaichairo ndiani but kuseri vanhu vari kuziva hapane zviri kuseri zvamusiri kuziva zvisiri kubuda hazvisiri kubuda pa saka chimboitai sechi endai mugare pasi zouya zvamunoti wobatsire nyaya chaiyo chaiyo but inini chandiri kuona chaicho pane fight iri kuseri asi fight iyoyo iri kuseri haisi kubuda pa because ukaona murume akutanga kutaurira mukadzi munozwa ukaona mukadzi murume akutaurira mukadzi maane vana vairi vatatu akutanga kurimainda kuti akakunyenga sei mukadanana sei chibva matoziva kuti pane dambudziko chii pane dambudziko hombe is very rare kuona murume anokurimainda kuti ruziva rondikusuya pamatanga payo ndakazotopindwa wangu ndimwari iwewe ukazodai ukadai musi wamanyengana chaiyo murume wotaka kutaura musi wamanyengana zvamakaita it means there's a problem kuti musi wadai wakatinyepera musi wenda kutienda kupenharonga wakanyepa murume unazvo muchi mwana takazongoti hanga tingogarewo ndovandatenda kuchikoro aibva aramba ndikazodai akazoenda there is something chiri kuseri pane chatisikuona but chandiri kuona ndechechati inini nyaya yangu ndekuti kana musisadanani guys hamuchadanani rambanai zviri chii zviri pamutemo zvinoita official munhu umwe naumwe ofamba zvakadii zvakanaka pasina kudii pasina kuremedzana chatisingadi ndechekuti mutange kuremedzana at your age no muchine upenyu hwekuti tiraramei uripo pamberi saka endai mugare pasi pamwe nemhuri dzatataura muyaizonzwiswa kuti awana vari kudetseka chicho nyanya kunetsa chaizvo chaizvo izvo vakufungirana zvokuromba zvokudii handiyo nyaya chaidzo dziriko kuchii kuseri pane nyaya dziri kuseri ngatidzizwe ngozunzwa uya kuti ndakatsete ngoma dzandiri times kuti iwe nda kutokufira nda kutokuendera ujeri akamona kuti uya zoti nda kupaza chiiripota kuti magariro andakaita nharaunda we ndo zviri zviri kuti muzoda kutemwa negainingoti inshort explanation ndati mastatements amukutaura ndiwo ari kuratidza kuti kuseri kune chii kune nyaya dzakawanda saka anyway sekuru endai mumwe kana matadza then tunoita this thing out of court tobatsira yes nyaya hombe ndosaka ndatona security sei daidzanai nehama aenda andika munogara pasi kana zvanetsa imi hama nehama nemi handiti touya kuno tobatsirana nedare zviri out of court not kuita court issue because court issue inonetsa nekuti pachata pano umwe achati ndahwina niwo ati ndarwina but at the end of the day
muchabva masvika kumba ahwina nyaya yekuti ndii ndakutaura musino bota rinodyiwa musi wechingani nechingani because ndii ndakahwina nyaya. Saka izvo zvino zvakutaura kuti hazviite izvi. Kana iri imba ngaigadziriswe irambe yakamira seimba. Baba otoka marose ake ani ababa, mai oteka marose ake ani amai. Ndo zviri kuleka mumba. Mumba umu hamusina mai, hamusina baba. Yamadira tivange. Akamuzwa. Machongwe chete, jongwe nejongwe zvinorara zvese. Hazviiti ba. Because ukadaurara rimwe jongwe rinenge warishora, rinotorwa kuti riri kuratidza kuti ndiriwo jongwe. And it's very rare kuzwa mukadzi nemurume uri kuendesana kudaro kuti wakaromba. Anyway, chienda yenyu muzotitaura sekuti mune masvika. Next question.